Mafara mbuya Jose atotenda. Test sachipia vasatangorya pie mawaswapa neorange neapple mumapa chipie chichipuwa chipie vape apple Chinzwa chinonaka chinotapira. ndochipie chinodyiwa sei takachasupa mvura here tivasupiri mvura chipie vabva kubhufalo mine musukirwe muchiteste ndipei tatora mumwe atazobhadhira mumwe tikasiya mumwe wacho uya handiti ndizvoka ndizvo tatenga mugoti nemuchairi vageze isaikana pamusoro ipapa. zvinotapira rotapira aiwa ndinochedichi zvimwe ndichinazvo amutipewo zvinhiripiri here tikandokati omoda zvinhiripiri mapedza kusikira mashoma henyu asisine ndimbuye public ndenuriripi zviri sei sei guys takudzokorodza mbuya kamera yedu yadi yafa zvakaomaridzi zvakatooright but mamuchindiudza kuti makakurirawo mamwe mayezi enyu makazogara makagara kuno asi dambudziko rakasika ndekuti mamusingachanyanye kuuya kuno kutaunda mukati izvoni pakapesa kusvika diri rino iri kare kare mabvawa tiri emapango asi chasita kuti ndiuye nambuya kuno kuinhau yekuti vanga vachibayiwa second jab ravo recovid nhasi ngati aiwa regaita sei tivaperekedze tibva tamboenda kumusika vambonoonaonawo sezvo nguva yareba saka apa nhasi tatambura nekutsvaga tsunga nemavheji ndivada tingatimboendei kuzasuku saka mbuya handei tinotozokorera zve wilo kuti makadii zvakare saka ndiona sekuti kare kameno kumembo maitengepi mavheji nematomatisi maitenga Alô? neshoka zvinoita kuti fanane nekurikini chonda nekuzvakangonaka saka nemigoti nemushairo sure zvekoko nemipfushwa Jesu Kristu imfushwa wewe mutsine wekera une zvimhiripiri ko imhiripike ko uyu muchiwi uyu mutsine futi zvonaka unonaka uyu mui irude rude ndochi nyuvi rude nyuvi chichuzai mugoti uya mugati muda upi apo kusaidiko noita mari manguya tangononga tisi kuti noita mari nombete mari iye dola uyu mukuru ndochi dola mbuya ida iwoyo umusika nditinawo
Vamanzwa nemugoti. Nekera muchairo wacho unoita mari. Moda wakaita sei? Toda mudhora 40 murara. Timboiona kupereka ndini. Murara ndio upo wakaita seshanga idzi. Ndio murara wacho. Ndio munoda kushandisa kwenyuko. Inoita pasere inopoa. Takachiona ndio chigwishu chiya chakatorwa nababa vachichara mvura. Kose muchishandisa uti. Uyu. Tipeiwe bundo mbonga Ayo ndikabvunza kuti sei muchishandisa uyu. Yakasimba kudarika uyu. Saka motora chi Ndotora mugona kutora miviri. Ko pashe motora nei? Pashe totsvaka mari. Mavuvo. Unomaanza machiko? Mayavo. Mavoko ndiwo inoruma yaya. Saka todini. Kuita mari ndo $40. Akadai $. Ini $. Ngatichitora ini. Aizekere musemende. Inoda musemende. Ndiye musemende. uyu ndewe chiu. Ya ndiye mumba hayo asinokundwa nekutsvaira mbonga. Tikuda COVID Matora. Motora upi mbuya? Ini. Uye wakagadzirwa zvakanaka. Ndewe chiu. $. Saka $2. Eya. Toisirwa pai tongobata. Shopu yacho Plastic epingi zvi. Zipi? Izvo chii? Mapepa asina chinawo. Anenge ane maapple. Mbuya batira panditsvake madhora acho. Kotsunga pane munhu andiona tsunga. Ko munotengesa spinach? Spinach inonaka zvemu. Takatambura. Nekutsvaka mavheji. Takatambura nekutsvaga mavheji. Inoita mari? Ndipeiwo 4. Hata tichifamba muchinitsvagira change. Anokwanisa. tsunga ndo ndikutsvaka ndakabaikana. varini muchingotsvaka konyeni dziye dzatachida zvakaita madzikuru kudai dzinoda gasi tondoningidya dachivhiki manje saka uku kwandatora chiiko $2 panowaita $2 mobva matisira onion $4 zvobva zvaita chii saka nyumba yaita 5 mutsvagire mazikuru asi $4 epasera chenhai imbotibatawo muto wakatonaka ipapa $5 zvandizi topona here maita basi shemani maideme kwavamwa chunu maichivasa mbuya tendai vanhu vatendesha tiri kuda kumusika unozi chii zvakare banana chii Banana market. Tinotenda iyi yakaita muchairo itsva Madomasi madi. madomasi tinawo tinoona mahodha kumwe kwanotengeswa Kodovira chore mutsu. ririko zvetinaro Maita basa. tinamboiti Malemon nawo. tinawo malemoni ndotiremekwa zvangu zvichiita pane zvimwe zvatichada tandangota samabhatana tichipura taita mutara umwe zviya toita miviri anoita mari todaidhira maviri acho izvi mbuya nakakosineri zvakaita zvibhizi
Sonaka si. Oh, icho chigaba chino. Munosvikira here mbi? Chigaba chino izvo zvibhiji. Makiro tsari. Zipewo chimakiro tsari. Woti mapatana tinokutoka usina kubonga kamana. Oh. Yoga guru. Yakadidira. Kuri mwana cho nauti mvura kachimuka. Nega sina kushaka mpaka. Kiti sira yombele. Wana manyawi. Itangamizi inenge gairiki. Mama tubata. Ndicho mama mjifunza mbi. Tanjibudza gari. Asina ndifa ndinototaziya. Muifaza. Kuifa. Kamusingadirike. Imoda kuifeni. Kuzvitinura wazvokutinura. Evo, torai. Zvinhuhwire. Ndifanani mbuya lekunanjini. Torai. Munondonhura mese chimwe chokumu. Chinosvika uko. Chinosvika bwana ato asi apa papa group. Wapei tayo kubika Saka rivhu rinodyiwa iri. Asi handisi kuti Rinodyiwa sei? hamuryi mbuya. Rinodya sei? Ehe, hamuzoryi. Asi tikatenga pano tochiinda. Toita penzi. Zvinenge zvapera maonyeni avapo. Zvese zvapo. Kunyanya mavheji takambaikani. Mavheji ndiwo andanyanya. Mama makanya kuti kumadawo. Antore mutungu atipedza sei. Tegopedza sei. Zvazvoita mari izvo zvedu. Toenda kumba. Nambuya vakaya kushopping nevazukuru ava. Tayana vazukuru. Nambuya tokudai mudzoke futi. Mbuya mafara. Mbuya vazovarisa. Mbuya. Mafara. Mafara mbuya chose atotenda. Testisa chipia vasatamborya pia. Mawashiwapa neorange neapple mumapa chipie. Chipuwa chipie vape apple. Chinzwa chinonaka chinotapira. Ndo chipie. Chinodyiwa sei? Saka tasupa mvura here tivasupira. Mvura chipie. Vabva kubhufalo. Mina musukirwe muchiteste. Ndipei. Tatora mumwe atazobhadhara mumwe. Tikasiya mumwe wacho uya. Handisi ndizvo ka ndizvo. Ndizvo. Tatenga
mugoti nomuchairi Uya vagezi. Kisekana pamusoro ipapa. Ya. Atitombozi kuti zvinodiwa Ya. saka tomboruma icho Mai. Mai. kudi zvinotapira Rotapira. wowai futi aiwa indochedichi zvimwe nditinazvo keme hamutipewo zvimhiripiri here tikandokata Omoda zvimhiripiri. mapedza kusikela mashoma henyu asisine timbuye public ndedu riripi nemuchairi aiwa zvawonekwa maita basa Maita basa. Alright. Vari pete twanga. aiwa kuita kuzadza tombondodya ndikambondorya alright bye bye Cheers. All right.